Nasira rimwe zuva. Namhla. Ngelinye ilanga. Kusakada kwatiri kuita mhuri yeZimbabwe. Takakutaurirai paya kuti aiwaka tiri kumbotendera nayo Mudzi kusvikira yaita midzi. Nekuti Mudzi wanika. Toda midzi. Aichokwadi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Siyalibingelela mhuri yeZimbabwe. Namhlanje ngelinye ilanga njalo. Lokho sibhoda ngayo imudzi, imidzi. Lokho sibhoda sisendaweni. Namhlanje ngelinye ilanga. Izokutanga kuti nzvimbo inonzi midzi ka ndikuzvinzwana nzou vanhu kunomusazondirova nzou ndo vari kutaura kuti kumidzi. Ongo mhuri yeZimbabwe nhasi tauya neimwe nhau zvakare asi haasi manake. Iyi nhau yevanhu vanobata-bata mudzimhuri. Asi panhau iyi munhu akabata-bata akabvuma kuti hongu n'anga yacho ikazikanwa kuti iyi chidzosera mawana atanga. Liqiniso mhuri yeZimbabwe. Namhlanje sisendaweni lapho esihlangana khona lesenzakalo esemhuli lo muntu owabamba-bambayo owathatha-kuthathayo. Kodwa kukhona ukuthi lapho kuchiyane ukuthi lo ogconwayo akaphiki yena uyavuma ukuthi hayi liqiniso sibili ngahamba enyangeni ngayathatha impande ezanginceda ezangenzani. Uyavuma kayali lenyanga yangikhona iyaziwa yabonakala yakhulunywa layo. Saka naizvozvo mhuri yeZimbabwe regedzai tikupei chirongwa chanhasi munzwe kuti nhau iyi yakamira sei. Musatone kunonoka tanga tichiuya dzimwe nguva inetwork. Sure lingasiboni kuphuza besendleleni siyeza njengansuku zonke mhuri yeZimbabwe. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ndini bvunzanai chiri panyanga ndinogara kana kuti sende mukan'wasa ndinogara muvhireji rokwatsu. Takamhangarira Simoni Kan'wasa pamusoro penyaya yekubata zvaakabata kukumba kwake. Chekutanga nyaya haina kutanga nhasi. Ndakanyanyotarisisa kumashure uku pane zvakaitika kuhwara kwomwana womukoma futi uyu andakatarisa ari pamushauri apo. Takaenda kwatakaenda zvichinzi no idambudziko rimwe musha asi zvichazonzi ndo uyu zvikuru wamukoma. Saka hatina kuzvitora sechinhu chisina basa. Icho chiri chinhu chine basa nokuti iye akazoya kuno achiti ndaamai. Saka tabva ipapo akaita zvoto musha maamai munomu zvisina kutenderana nesu mhuri achishandisa chisimba chokuti ndiri mukuru. Saka aita choto chisi hatina kupauya ndobva zvanzi namai ini nandinanga kuti ndiri warui. Saka ndakaenda kupi kwasabhuku. Kasvika kwasabhuku, sabhuku nodare wakatonga nyaya. Svika amai wati andidzorei mombe yangu nokuti hazvina zvachichandibatsira nokuti kana wakuya uchita choto pamba pakafa baba wenyu mimi. Imi mairega kuita choto baba wenyu achiri wapenyu. Kurwa kuti muri kunangana neni. Ndobva adzora mombe iye. Icho kubati takazofamba. Vataenda kuno mumwe muprofita. Mai baya uko. Anga atouyawo. Ndobva tasvika takafamba futi semhuri. Ndobva tasvika zvakachinzi ndiye mukoma wenyu. Shamari zvinhu handiti unazvo. Hanzi ashuwa ndinoti mudzi tungani tutatu. Tiri kumba. Zvakanzi no chidzokerai kumba. Iwewe mangwana nouyu kureva inini. Unozouya notumudzi twako. Chokwadi ndakamuka kuseni kuno ndokubva ndaenda kuya. Ndikati handika
achinzi Mudzi toenda toshaya. Ndikati zvakanaka Sunday tasvika kuyo kumuprofita zvakachinzi ano iwe mudhara kuda kutotamba neni. Mushonga yakakaitora uchimukoko. Saka kana zvizvo zvihande asi kafamba kwangu unondipa mamwe. Anzi no inini handisida kuti tiende kupi chimukoko. Kanzi alright ndiri kuya mushamenyi. Zvishwa takamutora tikauya naye kuno. Tikati aiwa kana zvizvi zvababa zvo haisi problem. Ngaashande. Asi iyewo tichabva pano uchaendawo kwako nokuti uno zvako. Zvishwa pakashandwa pano. Akapuwa mombe hande kumba kwake. Ndopakatangira nyaya tichiri pano pakaramba. Mukadzi wake wakauya norodhi vachishauda norodhi vakasvika futi uku vakashauda. Ndine zvimwe zvandakazoonawo inini zvakandipa kufunga kuti ndizive kuti zvinhu zvakaitika panguva iyoyo. Ndakatorwadziwa kana nhasi ndakachifunga ndinotorwadziwa. Pamwe aidha vana vangu vese vari 3 vangadai vakatofa musi mumwe chete nguva imwe chete. Asi ndakangonyarara ndakati ano zvapera izvi ndipo pakazoya mukomana uyu akati ano bamunini madi kuti gadzirise nhau iyei. Baba wenyu mukoma wenyu amukunza zvawakaita. Ndikati ano pakanaka. Ipapo tira timunyasotitsanangurira zvamuri kuti paigona kufa munhu. Chii chakaitika? Chakaitika ndechekuti pakauya dutu. Ndobva ndarohwa imba yangu iyei ndandiri kugadhini. Ndakasiya vana first born kamukanga ari grade 3 kamwe kasati kaenda kanga kuma 4-5 years kamwe kachiri kadiki kudai. Dutu rakauya ndobva razunza imba iyi yatagarira iyi. Mwana wangu aripo ndobva mhanya kuenda kukitchen. Ndobva adzoka futi kukitchen ndobva razunza futi. Varadzoka futi kuvana vaibvatiza kuenda kubedroom. Ndopakazosimudzwa bedroom. Pano mapfuwa paiva pano kamuka machesu kanga aripo. Kasimudzwa denga rikanorowa chi kamba kaikai. Ndopakasimudza kakari kaibikirwa derere padara paipai nemugoti. Zvakasimudza zviri 2 kusiya zvimwe zvese zvikanopwanyiwa paninotsika ini undipinde mubedroom. Pakaita ropa. Nekamugoti kaichikari chakabva chapwanyikira pamusuwi ipapo. Ndakaudzwa kugadi ndakamhanya ndikauya pamba apa ndikatarisa ndobva ndabvunza akati ndakati ko iri ropa kuti titi imbwa panapa hatina imbwa. Saka chimwe chinhu kaichaita kudai so chimwe chiratidzo kaicha anyway singatite zviripo vanda kutotanga kutoshanda zvapfuura. Saka iye manje akazoita simba rokuzouya manje kwatiri mushure mokunge mwanasikana wake akutenderera njere. Atenderera njere pakamhanya kwatiri. Zvakachinzi ano akomana tati timbofamba. Zvishwa takafamba. Vataenda kumwe muprofita futi. Zvakachinzi mukuti ndozodzinza here izvi mukuti ndozvaamai venyu. Aiwa ngatidzokei pamba paabereki wenyu. Zvokwadi takadzoka semhuri takauya panapa. Zvaino muprofita achinzi iwe uri kuti iwe ndozvaamai vako. Zvabereki vako panapa. Izvi hazvisi zvabereki vako izvi. Unojeredzwa rawo inaro kun'anga yakaenda. Saka n'anga yakaenda Yeshua ndiri kukonzera chi mhepo yekuti wana wako waita sei waite zvakaita iwe ndakutonhodza chete kuti pamai manje anozvitonhore mugone kumhanya kuenda kun'anga yemunotaura nechi nen'anga yenyu. Asi pwira amai wako bhabhiswa $5 bapwira amai kuti amai ndakakanganisa ndakuita sei ndakun'anga tasimuka paya paya patakatikweva kun'anga kuye chokwadi. Takaenda kusvika takunosvika patasvika pano umwe musha. Abvunza ati ano ini ndaita sei nendarasika ndikubvunza pa n'anga inonzi Ndowa. Tisati taenda iko takatotanga taenda kumwe muprofita. Ndobva titsanangura kuti no imimi kumba chiregai kudzoka ba. Nokuti vakadzi vake zvakatomira padombo parikuita sei warutopopotera nyaya ipi. Chitonanga straight kun'anga yempi. Ndakatwa nomukomeni ari kukuziva mukoma wenyu. Endai please kusvika kuyauka. Tasvika pamwe nomudhara pamwe zvakachinzi kubvunza upandwa zvakachinzi pandwa makaenda kuitei imimi mudhara. Zvakachinzi pandwa ndakaenda ndichiorapiwa. Zvakachinzi kurapiwa Ndowa harape. Ndowa anotopa vanhu zvinhu zvakanyanga. Asi budira pachena vandinge navakawa iwewe. Kana kusiri kuberekesi kana kuri kuberekesa haukweba mwana wabiyako wakun'anga. Nokuti iye munhu akakuberekesa ndiye anoziva chi n'anga yake. Iwe wakaita kana usina kuita kuberekeswa kuri kuti uri kuziva n'anga yawakaita sei yawakatora. Zvichokwadi vataenda tasvika pana Ndowa pai tabvunza tapinzwa mumba angada kuramba ndokubva titsanangura zvese zvakaitwa. Akati shuwa mukomenya akauya pano akabvunzwa. Ndikamubvunza kuti wauya nandaya nomwe natezvara vangu
ndo andipewa panapa. Oh, alright, saka uri kudei? Hanzi inini ndikuda kuti ndikwime, kuda kutyiwa. So, zvechokwadi. Hanzi akauya nomukadzi wake natezvara wake. Ndakavapinza mumba umo ndobva ndamuita zvandakamuita asina kupfeka ndobva ndamutemera nyora. Zveshuwa akatiratidza n'anga yachibva yabudisa zvimanhingi zvacho zvimagirazi zvacho. Akaisapa yakaita zvayakaita zvatakamuita. Takati zvakanaka. Saka zvino munhu uyu auda kudzorera zvinhu izvi. Angazviite sei? Achinzi zvakanaka kana muchinge mabva pano. Mukasvika kumba. Munotora tswanda yeupfu. Iwewe muridzi wezvinhu unotora tswanda yako yeupfu woisapa. Motora mombe yenyu mosungira pamuti apa. Motora mbudzi yenyu mosungira pamuti apa. Woombera iwewe kuti mazikanwa. Buda endo kuperekei. Unozviona zvinhu zvako zvinouya zvipinda mupfumi. Zvapinda mupfumi utakura wesa mutsaga. Ubatakura ningi. Wabia kwa kukubatsira kuti na mombe yako chete uchiyano zvinhu zviya. Tauya kuno patagara 2 years 3 years 4 years. Takazita kuzofungidza futi. Tikoinda ko mukoma nyaya ya papi. Zvanzi ndikumira imimi. Kati mutimira kuti tite sei. Zvachinzi ini handigoni ndizviite ndiri ndega bai. Tikati aiwa handiti makati pewa imimi makati kaya mombe ndiri kutsvaga kaiye zvino pato ano 2 years kana 3 years pasina chaitika. Zvanzi no. Anenge hadzwa angafunga zvokuita. Tikati wero. Hapana chakaipa komana mukinzwa iyo. Mai manje ndo pakazoya mwana wacho akati no. Nyaya yeiona yebaba mudiki waititungamirira panyaya dzedzi. Vakazotodzinga pakufa. Pasina chambogadziriswa. Saka imimi mayafunga kuti sei. Shuwa tanga tino wakuru atati nawo pano. Tikati nyaya iyi nzaayendesei kuwakuru. Ndokwa inogadzirisiwa. Shuwa takasimuka pano abva taenda kwaSabhuku Chutsi. Patataura kwaSabhuku Chutsi takati daidzirei pano. Shuwa akashedzwa kwaSabhuku Chutsi. Achibva aramba kuya. Tingati aimshuwa akaramba kuya. Nokuti akafoniwa. Vata handipo. Asina mangwana acho kusini. Akamukira akazoenda ikoko. Akati ndauya. Ndipo takazofonerwa isisu. Kunzi muuye kuno pataenda kwaSabhuku Chutsi. Takati tauya. Hanzi mukoma wenyu wauya kuti titaurirane. Takati totaurirana mutauriro norudziko imi muri kuziva zvamakanzi mune anazvo. Zvamakanzi mune anazvo zvacho magadzirisa here? Hanzi handisati. Takati manyisi kuti tirambe tuchiumba kwenyu. Isisu hatichazvikwanisi. Ona ipaipai takaudzisa nombwa nomusikana uyo wetauya tichida kuti pise zvinhu zveshe. Wanzvadziro amakarohwa nomukadzi wenyu. Isitiripo. Asi pana zvatakakwanisa kuti tiite. Saka isu takaenda kupi? Patents. Pamwe ndipo tinogona kuenzaniswa zvakanaka. Zvokwadi bva tapuwa tsamba naSabhuku Chutsi. Ndobva taenda naye kuna pamunyori wachifi. Ndobva mazuva ndokubva yatongwa. Zvanzi imi ndakupai tsamba yekuti miende chimukoko kwaMambo. Mambo akutenderera kupa unyorere tsamba yekuti akutenderere mupinde muende kun'anga yamuruda kuenda. Tikati pakanaka shuwa takapuwa tsamba. Tikaenda. Tasvika paSabhuku Chutsi. Iwo akabvaya nomombe yamai wai. Vanzi mombe ida kutinde naye. Takati aiwa chifu wana kutaura Mambo wana kutaura izvozvo. Takakumbira kuna Mambo kuti toda kuti kusvika kwaMambo kwaChief Mambo. Chief Mambo chimukoko oti pago ahead yekutiende. PaMambo kuti gona kutaura kun'anga yacho kuti gona kutaura zvinhu zvakanga zviripo. Zvakanaka. Tapuwa tsamba yetaenda. Tasvika paSabhuku Chutsi. Hanzi endai nemombe. Takati mombe tisikenda naye toda kuidzorera kupi? Kumba titanga taenda tega tega. Tonzisane kuti Mambo atitendera kuti tisvike tiwirirane non'anga iyayi pamwe zvayakataura pokutanga handizvo. Saka mombe ngaisare. Tichingobva paSabhuku Chutsi wakabva tanga kufona amai wacho. Fonera hanzvadzi yangu atachauya baiko kuti akuya kwaMambo. Tikati handei rodi imesomo. Vachitaura zvaitaura. Takusvika kuchimukoko kumasitoro ndipo takaona hanzvadzi komana yawo yakabva kuno yakamboya kudari kuno kuya. Chibva atipfura nobhasikoro. Tikati handei. Tisvika pachimukoko takasvika hanzvadzi iwakadzi otsana.
wakatigaririra nomukomana uyu mwana wavo. Tapinda pagedhi tasvika tagara. Hanza tiri varendo zvakanaka. Hanzadzi yachibva yatosvika achinzi iwewe Simoni iwewe uya anotiwa notako kuna uku iwewe nhasi hanzvadzi yanga usi kuenda nayo iwewe kuya zvinhu zvako kuna uku iwewe kudhonza notiwana kudiki uto hatina kumbotaura zve takati no hatisida kutaura zvakawanda panapa mambo panapa kaiti nyarari padanzi mukati zvakachinauyo nevamaiguru aya handeka mukati takati no isi mukati hatipindi nokuti hatisokwamhango ba isi tiri kwakamwasa ini tatoirawo nyaya dzedu panapa nenyaya idzi ndodzi kwakamwasa hadzidzo kwamhango tazongo nongoma uyu ngatipindei nguva dzikuita sei tiri kupera ndobva tapinda ndobva tatungana hatina kunzwisisa nezvatanga takumbira pachifu yedu nezvakaitika ikoko svika chifu atoti mozotodzoka futi nomapeto $70 yokuti tikutongei takati no isu taasingadi kutongwa nyaya yedu yakatongwa kudhara yanga ari masimba atanga tichida kuti mutipe semasimba atakapuwa nachifu yedu kuti nyorera tsamba kwayakaita kuti tigonosvika kwamuri mimi mutisainirawo kuti tigono kufamba rwendo yedu kuti tisvike kun'anga yomukoma wedu yakatora zvino mukoma wedu hanzi munotouya nomari iyoyo tikati zvakanaka tabva paya mambo hanzvadzi yakupopota munzira umu kuda kunge ichatorowa Cyrus uyu takati sihandei chete svika tasvika kunoku pataenda kosarenda zvatakafambira takaita kwa munyori wachief after 2-3 days tanyorera matsamba yokukoti pataenda patataurira secretary wachief takati ndo zviripo pataenda kukoti patatongwa kukoti patanyorerwa protection order patasvika patataurira secretary wachief kuti ndo zvatakazoja uku ndo mamira zvakaita saka hatina kuzokwanisa kufambisa nyaya yedu kubva ipapo up to now zvichireva kuti hamusati maenda kun'anga yacho hatisati taenda kun'anga yacho ko ikasvikira kufa iri kutonzi yakatofa sekutaura kukuita izvi nyaya dzacho izvi zvimanzira ndakaita vanhu vari kubva ikoko ndakazvinzira mukufamba imo zvikutonzi n'anga yacho yakafa saka hatizive kuti iye achapaita sei takangomira kungotarisa hame kuti ichokwadi here kuti yakafa asi ndo manzira takaita asi kwairi n'anga maakukuziva kwairi n'anga taakuziva tese nomhuri yacho vanokuziva tino mukomana watinaye Cyrus mukomana anokuziva yaive nhau yekuda kutyiwa chete ainhau yokutyiwa uda ndikudheerehwa handizive kuti wangu wachinyanya kudheerehwa pakuita sei handizive hangu saka mama kuvatyawo here zvekuti pamwe taigona kuvatya usingazivi kuti pamwe kuti kuvatyira pachigaro chokuti mukoma maona patione kutora kwavakaita mushonga tingati vane here zvinhu zvinge zvichiratidzawo kuti zvichokwadi mushonga uri kuvashandira zvataiona hapana munoziva zvinhu zvinoitika ndozvekuti munhu anogona kungotora musingazive kuti munhu ari kutora zvinhu achiziva masecrets yaatorera zvisingabude pachena yekuti sitogona kuzviona nekuti anganga ari muovheti murume uyu saka hatigoneba kubhirivha kuti chaatorera chino nekuti zvakawanda zvatainzwa zvaakanga akaita kuburikidza kubva mushonga iyoyo nezvimwe zvataizonzwawo zvaanazvo nekuti iye hapana chaairamba kana kuri kutsanangurira mataifamba hapana chaairamba kana kuti kumupomera kana kumurowa hatina kumbobvira tamurowa kutaura nomuno muchete saka ari kupi kwaari hatisi kuziva kuti ari papiba akatiza vakashava kana ndakati kwagwanza unosvika kwagwanza pohwamoni aiwa pasabhuku wacho imimi handiti akaenda paya pachituta zvinhu imimi hana kukuoneka imimi kuti ari pagwanza sabhuku wagwanza uyo anonzi ane mainini uyo katambarare ukandosvika pakatambarare pacho mungadaro kuti hatimuzekarika hapana zvomukutaura pasabhuku katambarare ndimari mukoma wenyu kuzvino mai mukati hatimuzekarika aiwa isusu kuita kunzwa vanhu hauzozive mai ndozvechokwadi taiti ikoko pasabhuku tambarare kwacho saka masabhuku ndi mungatonyatsonzwisisana kwokupinzana kwamunoita nzvimbo dziye nokutaura kunenge muchiita imimi kuenda makaita kuyo ndakamboya pano chekutaura kuti ndakaenda kumusangano uku kuva dimensions akuti
akatopinzwa pamwe pasaidi munhu wacho bvaauya tofunga bvaadzingwa saka apa manje alright mirai muchazotaura. mimi toda kuti muzoya muzotaura pano ameno pane mamashoko amungade kupedzisa nawo mashoko hapana zvaizongodawo wari wamwe wachitsinhira udai wangu wari padhuze saka tingati mimi kuzoti muti mukoma hande unodzosera dambudziko renyu ranga rakubata ichi dambudziko ranga ratibata inayo kuti mwana wake ndiye akatanga kuita kakupenga but abhirifa nokuti kweyako akaita tizvichokwadi zvinhu zviye zvakatorwa papi apa and I'm sure zvinhu zvitakarega kuzvidzorera zvicharamba zvichataka mhuri maona ndo zvakatipa bhirifi chokwadi chokuti iye atiratidze tibva tazviziva kuti chokwadi pano ndo pakabva zvaakaita maona zvisho kana Nen'anga haina kuramba akati shuwa anodzveredzwa pano akazotonzvenga nouseri akatenda nomudzi iya nomwanasikana wake number 2 pakuvabereka vanasikana wake ukatenda kubhadhara N'anga iyo mwana yakazita right mwana angatoa right kudhara but uraiti wacho ndiwo zvinoratidza chete kuti zvakambodaro saka pari zvino apa namatambudziko here amuri kusangana nawo pamai manje asati zvakambotiziya asati anyatsoona ba zvinhu zvinongouya unongochingoti pamwe pamwe kuhwara asi hapana zvati tanyatsokuona ba pamanje ano pamwe zvakangotiziya saka tingati isusu kunze kwekurwara kwakaita mwana uzvo hapana mamatambudziko amaisangana nawo semhuri matambudziko ndiye atakambotanga kusangana naye mwana mukomana uyo kuti anga achiita kukura musoro zvisinganzwisisike zvaaita zvacho ndo pakatangira kuti titange kugumana musoro semhuri tiedze kutsvaga kuti chii chaaita kuti chidai ndo patakatsvaga bvatanzwa manje bvazvazoya zvomwana wake izvi aiwa bvaazotipeiwa ndiye pazuva eZimbabwe tiri kuno kumudze nesabu kutsuro sarangupita tsuro tizozvo saka mhuri yakandobvira ichindonetsana aibatana uroi amai vakamboita pano N'anga amai wava kanzi uri muroi vaimbotora maprofiti vachiuya vamai havana nouroi wese kana vachinetsana vachimboenda rimwe gore ikoko kuN'anga vatora mukoma uye haasi kuramba kuti zvinhu ndakatora asi ndaifunga kuti mushonga wei werake bva zvapiduka saka manje mukadzi uyu manje ndiye ari kupa zvese zviri kuashandira ndiye ari kukunda murume mukadzi saka kubva apa wakaenda kwachifi mvunga wakaenzaniswa kwachifi kuyoko akabvuma kunzi ashuwa endai mese iwe mukadzi hauna mhosva iwe murume idzinza ndinobata dzinza endai modzorechi zvinhu zvenyu kwachifi wakabvumirana shuwa wakaenda kuna sabhuchutsi umiraneko wakazoenda zvataura uyuwo ndizvo zvimwe chete wakaenda ikokwiye wakazodzingwa wakaita sei chizovataura kuti no imimi chienda kwachifi vhazoenda kwachifi kari kaiti paumwe mwedzi ndipakazoita sei bvaikatsamba futi kunzi ndini ndabiwa mombe chii kuita sei vasungwa nomapurisa kubva wadainzwa vese vaenda huko kunzi ayaba bva wachinja futi mukadziyo mukadzi ndiye ari kuenda pamberi murume haasi kuhwisana nomabhururu ake svika kwekuyo zvikanzi alright ndati piyai ade kukuona pamba pangu koizvo vataura kuti akabiwa ng'ombe kunziwo ndataura izvo zvimwe kana kumba kwakati kusvika basi naona kubva wadzoka kusvikira nawo nanhasi vagara ubva aenda iye mukadziyo vaenda kutoka sabu kuchiutsuku naye kumutoka chikuita sei matorera mbudzi amene mbudzi yakatumwa pachifi iye asipo mukadzi matora mbudzi yangu kuita sei nachiutsi wewe ndo akapa kuti go ahead akatukana kusvikirana paiye zvino manje takazindogara meno vaenda kwagwanza uko kwakatambara ndiko akandobva ikobva waona stendi kwachiutsi kuye kubva akumbira kuti inini ndaona stendi aenda saka kuenda akaita ikoko iyoku pamwe pasinde umwe munhu kunzwa kuti ndikumadhimitingi ndoanonza kuti wari papi wari panze vaisiwa pai panze munhu yauya kuti mauya sei pamwe ene ikoko kwamambo ikoko wakazodambuliwa ndiko vari kuya wakaita futi kunoko havana kumboyakuoneka apa wakandobva ikoko ibva wagumuna zvinhu zvavo kubva vaenda nomotika yavo kwati mini ndakazonza futi kunzi ndichataura zvipi izvo zvezvo bva vaenda kuseri uko kutiza panapa vaenda kugumura imba uko kunkwasha wavo vamusoro nditaure ewe ini ndakagara pano murume wangu akapfa ndichitomutambira bona vakauya ndiwo vachidoka chindishupa pano
vachinditola kuchitsika mutanda achigere vachinditinha kuti ndimi valoi ndikati inini ndikandihendei apa akuchema mukadzi apo iye murume akauya akagara apa simukaitiende ndanganji ndabvisiwa chiunino uyu mwana mucheche ndinaye mumbamu ndakukurungira polisi kuti aje ndikode kwenda kuti ii ndakazoenda kopereka ikoko kuti iwewe ndasungwa ndakwenda ini mwana ako uyu vatora mwana wabva vaenda vatasvika wasvika mutanda kuti kohwara vai mawirire nayo icho mairira nayo chii ndikati ndasungwa kwai ndimi muri kuitei ndimi waroi muri kutadza kugara pamba pangu pamusana wenyu imimi ndikati inini ndikanzi ehe wosandangura mukuitei tsika mutanda uyo zikanzi amai hawana uroi munyama ndiwo anawo nomurura wakundozvareva kunzi ndiyeyu zvaoneka kunzi ndiyeyu ini iye hawana ndava yei kuita kuda kutekaidza vara vai ehe iwewe mukadzi wene ndiwe akaberekesiwa kudzinza kwako neizvounazo ehe kuti kwamoro rangu inini zvikanzi eye wakaberekesiwa kuguta kwako kumusha kwako vakunzi mbambuya ndo akandiberekesa inini ndizvo ndataura izvozvo vazouya pano apa ndoona uya noapositori vavo huni dzache svinge uko kuti tida kugara pano tiite murari wedu pano ndikati inini handidi pamusha pangu pano hapana murume munoita vanobva ndaenda konye pasabhuku kuti ndizvo ndaona pamumba pangu inini kuno ndati ini handidiba pamumba pangu kuti kwasabhuku aiwa ngoaramba siyai kuti kwamwanangu wachatovhuma singade chokwadi wakaita ini ndiri mumba umu handina kubuda ndakaramba akati aiwa ngawaite zvanokona ehe manje kugara ikwa wakaita uko noita kutambudzika inini notambudzika nomwana iye uya notambudzika chaizvo handitaure zvakawanda baini zvizere muchifuva mangu toda kuzvinzwawo kazviri muchifuva ndakazoti ndaenda komangara kuti ndwauya mapolisiti apa ndoda ng'ombe yangu wese wanangu ndokakuwanisa zvoumai uyu yacho wese a5 kuno nyasi ndoda ng'ombe yanguyo chokwadi akauya masabhuku nochumhuru chache chakadai kuti ng'ombe yawoyi ndikati handirambe nokuti ndakanyangadza kukuwanisa imimi wana wangu nyasi mako ndiri mulo ini ndakajawani mbani apfihwa ipopa ndiri kundihwadza vachigurukura ikoko kana kundioneka aiwa kundonzwa vanhu kuti vaenda kati aiwa ibasa chasangana kudenga zvega nawo yakambuti batwe ndisiri kuno saka takazoti fambe futi tanda kuno wenda kafamba nowakomanawo takabatawo mudhara wedu iye twanzi chienda ndomutora muye naye kuno ndawo yakangotsika-tsikawo tozoti mangwana acho ndokuti ngatichiendaiwo kun'anga iyi takaenda asi hapana chakafamba ba tadzoka mukuda takadzoka yangu apo oboto yoyo twikanzi tikachiendai kwamambo mambo ndokuvaturira nyaya iyi twikanzi nyana mambo uye dzokirai nichazokutaurirai rimwe zuva muzouya zeni takaenda pamambo rimwe zuva nasabhuku wedu chudzi natsuro ndokunanga kwenyaya ndokupinda mudariro ikatongwa mukoma wangu iye akabvuma zvese zvakaita tabva mukudaro takaparadzana ipapo tamukunze kwefenzi yamambo wakazenge pakaita bopoto futi nevabvana vache tikati isu asida kuisa nevanhu ngatingoenda ichinyararira ndokuenda vamwe ndokuenda ndokwausi ndokuendawo nekwedu asi zvaitigara ichitirwadza mwoyo tisisi zvomukoma wedu arambira zvinhu izvi toita seiko naye tikati pamwe achauya ega ationa munhu haana kuuya svika pakuzotama ndokutama kuenda uko asina kutooneka nanhasi ndipo payakamirira nyaya yacho saka kutama kwake chikonzero chii hapana akaoneka ba kuti chikonzero chii
chikonzero ndechekurambira zvikana kuti ndechekurambira zvinhu zvehere hatichaziva. But mukazvisiya zviri zvazviri hamuona kuti mune ramangwana muchazoita dambudziko rakakurisa here? Isu tisingadi kuzvisiya zviri mumusha muno, tachida kuti tichenure mwedu tigare zvakanaka. Kana nhasi ndikupekangomira nyaya yacho. Zvekutaura zviperi nokuti akada kuti taure nemunhu wemurume wedu tinonyora bhuku chairo chairo. Bhuku richizara novhero. Murume uyu ari kutirwadza zvishuwa. Nokuti sisi hatisina kwachatimirira zvekuti kutosvika kuti munhu akangopinda pamberi tosvika tanomubva kuwadzwa. Kana zvirongwa zvomusha chaizvo chaizvo takada kuti tichizvironge tichisutsikidza mumwe munhu watinoti ndiye bambo bainawo akuramba. Saka isusu hatichanyatsonzwisisa kuti tiri kuenda kupi, tichasvika kupi ende tichasvika sei patiri kuenda. Saka kuti mukomana kuti tichisvike pamusha pake siwe mhuri yeZimbabwe zviri kutinetsa. Mhaka nochikonzero mukadzi wake akazonototenga nyaya yorudzi rwedu akaita urudzi rwake akaenda kupolisi akazonomhangara kupolisi kuti sisi tizotongwe tipuwe mutongo wokunzi tisasvike pamusha kana kuti tigare tiri kure naye kuburikidza nenyaya iyi. Asi yeti mukadzi bva panguva yekutanga svika tisvike pachifi, mukadzi hatinobvira tambomubata kana kumbonongedza kumubata chimuti hande kana kumuprofita kana kun'anga kwacho. Ipapapo hapana munhu akambomubata. Asi semunhu anomasimba nokutonga rudzi rusi rwake akapapatidza, akawana mukana, akawana nzvimbo, akati pano ndopokugara ndinokwanisa kutonga dzinza rese. Svika nhasi akutonga zvekuti kumba kwake ukuka I'm sure ini ndatova no 10 years singakusvike 20 December wapera iyoyo akauya akandisheedza kumba uku. Ndakaenda kumba kwake uku tichida kuteenzanisa zvimwe zvinhu zvaakanga achinatsinisa nomwanakomana wake. Ndakatanga kushaudwa inini. Ndakagara ndina sekuru hanzvadzi yamai yangu, muzukuru wamai yangu. Ndakatanga kushaudwa ini svika ndazoti nini sekuru, nini panapa handichauya nokuti ndiyauya kumba kwangu kundisheedza. Asi akupa masimba kumukadzi wake kuti ashaudhe inini. Saka inini hangu panapa handichati sei handichauya. Vatagara zvikana nhasi uno hapana anga achienda kumba kwake. Tese tingangoti mhuri yedu yese hapana ari kuenda uko nokuti akangoenda uko chete uko zvinoitwa zvacho kumba iwo unombwanza maya kutisira mushonga. Manje sezvo n'anga ichifungidzira kunzi yakashayika, chii chinozoitika kana mukoma wavo vakashayika zvinhu izvi zvisina mbogadziriswa? Ipapo pautotinetsa mhuri yeZimbabwe kuti nhau yatakatandirwa iyi tingaifambisewo sei kuti mukoma wedu uyu agone kubuda muimba yakahamira nomukadzi uyu kuti agone kunzwawo zvatinotaura isu tichishanda pamwe chete semhuri. Saka muri kuti imimi mukadzi uyu iya pachake haana kubata-bata? Mukadzi pachake kutaura kweN'anga iri kuti ndakamugadzirawo. Ndakamugadzira akagadzirwa nomukadzi weN'anga nokuti waN'anga dzese dzairapa. Murume akagadzirwa nomurume, mukadzi akagadzirwa nomukadzi. Hamuna kutsanangurirwa here kunzi vaigadzirwa sei? N'anga yaitsanangura ichiti yakanga asina kupfeka. Ndakatemera nyora miri wese. Wezi papana zvimanhingi zvakadai so. Zvimagirazi zvakadai so. Zvihombe so. Kuti waitsika so. Utanga kuchekererwa nyora dziyadzi. Apa panga pane chidende chakavharwa nomutswi wenhingirine. Kana ndobere kana ndochi. Because aitobatidza kamwoto kake kuti pane paipisa so kupfungaira so. N'anga iyi mumba mune kachipfungaira moto. Ndizvo akaita izvozvo. Saka akangoti ini ndiri kuda kumugadzira ndichigadzirawo mukadzi ndigadzira murume. Ndicho chirongwa chatakupai mhuri yeZimbabwe. Ndofunga ndichada kuenda kuN'anga iyoyi. Zvokutyiwa ndozvidawoka. Kuna naHebheti, vana Sisi, vana Gire Grace, vese vanondidherera. Ichokwadi Shumba, ndinozviona kuti zvekutyiwa munozvida. Kozi mataurira munozvita kuti Shumba mukauru yemusango kuti isusu ananzoti kuvukei. Ndofunga mukaenda unoona N'anga iyoyo zvinogona kukubatsirai.
nekuti kana musina kudaroka isusu mukauru atimbofa takakuchai. Mukauru ndeipi atimbofi takakuchai mukatotanga matoenda kunotora midzi yoyoka. Nai ruzhinji rweZimbabwe mukauru chi inzou ishumba. Lizizwele muli yeZimbabwe ukuthi izinto sezenzakala emulini sesestabisa kakhulu. Kunzima kakhulu. Ubhuti wahamba enyangeni ukuthi ephiwa impande zokubana yena ezizwe emkhulu abanye bemesabe. Kunzima kakhulu kubuhlungu. Toda kutyisa. Zvinhu zvacho. Toda kutyisa. Zvinonetsa. Kutotora midzi chete kuti ndingochiwa bedzi. Zviri zvemari tinganzwisa Zimbabwe yakaoma. Asi izvo ndozvinzwisisa. Kungochiwa bedzi. Kutyiwa kunodiwa nevakawanda. Vese unoona kuti ndoda kuita MP kuda kutyiwa. Ndoda kuita president kuda kutyiwa. Zvinhu zvacho. Ndoda kuita ani. Inini hangu ndingafira mari kwete kuchiwa. Kungochiwa bedzi pasina chandiriwana. Kutyiwa kune mari mukati. Alright. Kukana takuti tingarohwe panapa ngatimupei mombe. Tomupa mombe kutya munhu kawo. Alright, mari yakutopinda. Yakutopinda. Saka unoda kutyiwa. Aiwa, mari. Asenguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzira kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Kubva kwandiri Andrew Neshamba. Kubva kwandiri Tadiwa Kutama Mandlovu wenyu special. Kubva kwatiri veDrewmas Media. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Ah!